Celebrate ordination ya Father Reverend Upenyu Taone. Rwendo rwacho rwanga ruri rurefu, asi totenda Mwari kuti vakashanda nesimba vakawasimbisa. Nasu uno takupemberera nekufara nekuti vazosvika pane chimwe chidanho. Vachazenge vachishanda munyika medu pasino rose vachiunza vanhu padhuze naMwari. Rinova basa rakakosha pasi pezuva pamabasa ose atingaite. Munhu anoshanda anotsvaga vanhu kuti vapinde muimba yaMwari, vanotambe chitsvaga chiso chaMwari, ndo vanhu vakanyanya kukosha pasi pezuva. Naizvozvo zuva ranhasi tiri kufara, tiri kupembera vese kuHarare nekwaMurehwa. Vanhu tiri kufara toda kuti Mwari varambe vachivasimbisa, varambe vachiita basa ravo dzamara nekusingaperi kusvika Jesu Kristu wedu adzoka, vachiramba vachiunza vanhu mukereke.
Papa.
Oh,
Mwari Baba muna masimba ose, tiregererewo matadzo edu, muitewo kuti mufiro watava kupira uyu utiwadzanise nokutiita vamwe nemi zvino narinhu vose. Amen.
tirikumbidze Mwari.
kuna Baba. Mhuri yenyu yati, mwoyo chena wenyu haupiswi, kunaka kwenyu hakupindwi. Tinokutendai zvamakatiitira, makazviita zvenyu, makandigadza kuva mupriste. Zvino tave kukumbira kuti zvamakatipa izvi zvitikwevere kuchipo chenyu chikuru choupenyu husingaperi. Chidzidzo chechipiri
inobva muEfeso chapter 4 verse 30 kusvika chapter 5 verse 2. Musoro, fambai norudo nokuti Kristo akakurai. Inzwai mharidzo yamani yemutsamba yakanyorwa vaEfeso. Hama dzangu, musava vanoshungurudza mweya mutsvene waMwari, anova ndiye akakuisirai mucherechedzo wake zuva rokunuka. Bvisai pakati penyu nduruma dzose nemhengo uye kukokosha nokutuka pamwe nepfini dzose, asi itiranei mwoyo chena muchinzwirana muromo. Regereraiwo sekuregererwa kwamakaitwa naMwari akakubatanidzai naKristu. Nezvo vavarirei kuita maitiro aMwari sezvamuri vana vake vadikani, uye fambai norudo nokuti Kristu akakudaiwo nokuzviturira kunokunda kwenyu kuti azvipire
Chapter 4, verse 16 to chapter 21. Nomusuyo Jesu akasvika kuNazareta kunovandikwa akarewa akandopindawo musinagoge nomusi weSabata samaitiro ake amazuva ose. Akasimuka kuti averenge ndokugamuchirwa bhuku raIsaya muprofita. Akati arizarura akasanganidzana nendima iyi inoti, mweya watenzi uri paneni nokuti ndiye akarizora. Akandituma kuti ndisvitse dama rakanaka kuvarombo, kuti ndiparidzirewo vasungwa rusununguko namapofu kuzvirudzwa kwamaziso, uye kuti ndiparanise vakadzvinyirirwa nokuparidzira gore raMwari raanozotirikira tsitsi. Ndokupika bhuku oridzorera mubati dzokugara pasi. Maziso avose vakanga vari musinagoge ndokubva amunanganidza. Akachitanga kuvataurira achiti, mabaro aya amazodzira moga nenzeve dzenyu azozadzikiswa nhasi uno. Shoko rakanaka raTenzi. kudenga kuri kufarwa zvisinganana neakamboona. Kirike rose riri kufara kupembera zuva ranhasi. Nyika yedu, dayosisi redu, dhinari redu, parishi yedu, nesu tose tiri pano pemufaro mukuru yetinopembera nechikonzero chezvakakaitirwa naMwari. Muzuva raNezuro takagona kugamuchira Yesu vaprista vanokwana 8. Chinova chipo chikuru kunzi zvinzi pava nomupriste haisi nyaya diki, inyaya hombe. Ndokusaka panzwa kuti kunyanya nedenga riri kupemberera. Pane mumusana yakagotaura achiti kana pazvepamwe pavaenerosi pouya zvakare mupriste, ini ndinokugarira mupriste kuenerosi nechikonzero chei. Ngirozi haikwanisi kupemberera mutoro wemisi, haina sakramende rokugara, asi mupriste anokwanisa kusheedza Mwari achisvika pano. Saka zvinhu zvatakaitirwa nezuro zvinhu zvikuru
ramangwana Mwari havanetseke kutipa makomborero nokuti vanoziva kuti tinotenda. Zvinonzi panourayirwa mwana wangu muranda sei? Saka ndichairwa kuse zvinonzi zvinenge takanyanya kunangana baba panokumeri asi dziri zive ndudzao dzakafunika kudizvo. Tinotumirwa kuenda kumaparisha akasiyana-siyana ndokuti munozviziva kuti maparisha enyu kunomboya ana brada masenaries vachidzidza basa reukriste. Saka baba vakanditi zosiwa ndakavaona kuti baba munozviziva here kuti pastora wedu yakekutanga ndakaya kuparisha wangu ndikati parisha rini hapana kana rwani chandakanga ndichiri kuziva. Vakandondirangadza kuti muna 2010 ndakauya mukuru tekera zvokuti nezvokuti mukandidzidza nezvokuti nezvokuti nezvokuti. Saka ndaona zvakakodzera kuti ivi ndinenge ndakakudzidzisa basa iri. Saka ndimi zvakare ndichaparidza pamisa yangu yekutanga. Ndokusaka maona tiri pano tinenge tizvitende kwamava makaita kusvika pari zvino. Saka vamuri takagumira paya nhasi toenderera tenai. Saka ndichatanga kutaura nenyaya yedaidzo yatinoti nepachirungu vocation. Munhu wose akasikwa naMwari anodiwa naMwari uyezve hakuna munhu akasikwa naMwari Mwari vasina chikonzero vasina chinangwa pamusoro peupenyu hwemunhu iyeye. Zvinozombodiwa ndezvekuti isu mukati moupenyu hwedu tivhure nzeve dzedu tivhure mwoyo yedu tinzwe kuti Mwari vakatirongerei mukati moupenyu hwedu. Saka kuti daidzo kana kuti vocation zvazvinonyanya kunoreva ndezvekuti kuteerera kuti izwi raMwari riri kuti kudii pamusoro peupenyu hwangu. Dambudziko kazhinji ratinoona ratinoita isu vatenderi kana kuti vanhu tinoona kuita zvatinoda isu vena hurwa hwedu hwose kana tapedza kuronga zvemusoro wedu nepfungwa dzedu toda kukoka Mwari chiuyaise siteni pane zvadaronga. Iwewe ndowakuita basa kutungamira Mwari manje chisikwa chaMwari redu basa hazinokurombera Mwari. Mwari vanoronga isu topinda muurongwa hwaivo Mwari. Ndo pakakosera chinhu chinonzi daidzo kana vocation. Mwari vakatidaidza tovhura nzeve toenda kwavari kutishedza kwete kuti tizvisheedze tozvidaira. Ndinonzwa hako chidiki mazara vachitanga kuti idzi dzinozvikonera maniti zvinoreva kuti painge vasakwana kaipo foni yako zvichikonera kuti hano tavati ndakatenera ndiwe munhu wari kuchikonera. Daidzo teera izwi raMwari rati kudii kuteera izwi iroro kwete kuzvidaidza wokudaira wokera kuteera kudaidzo yako iwe teera kuti Mwari ari kuti kudii. Saka tapinda Mwari nedaidzo yakagona kunzwika nababa upenyu vari pano. Isu tose patakagara nzeve ngadzigare dzakavhurwa mwoyo ngaisaombe mwoyo ngaisavharwe ngaigare yakavhurika tinzwe kuti Mwari vari kusimunyika noupenyu hwedu. Tiri panyaya yedaidzo ipapo tiri panyaya yevocation. Mafanira kumubata izvi kana makasangana namusenzanizvo kana musina haasina kuzvibatira pano. Padaidzo ndakatibata zvinhu zviviri sedaidzo mbiri dzakakosha asi kutanga yacho ndodaidzo yakanyanya kukosha kudarika yechipiri. Daidzo yekutanga yatinopiwa naMwari idaidzo inoenda kumunhu wose. Haisi daidzo yekuti wezvedafacho haisi daidzo yekuti vatate ava haisi daidzo yekuti tiitana sina mabhara haisi iyo daidzo yekutanga iyo. Daidzo yekutanga idaidzo kunzi primary vocation. Idaidzo inopiwa naMwari tichishedzwa kutsvene a call to holiness vocation to holiness. Ndochekutanga chatinodaidzirwa naMwari ichocho kutaura kuti hazvina zvazvinobatsira kuti uizivikira vaprista tipinde mumichati wena masinza mabhara kana tisina vana daidzo yekutanga inova kutsvene. Saka call to holiness daidzo kutsvene ndoti chekutanga chatinodaidzirwa naivo Mwari zvezvavo. Saka ngatigonei kuvavarira pamwe nokugara upenyu hwokutsvene kunzi muprista waMwari ibasa guma nokuti ine denga rekupemberera rinotarisana nezvakanaka kubva pamunhu. Zvinogoneka nei daidzo kutsvene kurarama upenyu hwokutsvene tose takagara patitoro tine daidzo iyoyo kutsvene
tinokurudzirwa, tinofanirwa kurarama upenyu hutsvene. Mwari anoda kuti vatsvene. Hazvina zvazvinobatsira kuti ndiri mukriste kana utsvene usingave chinhu kwandiri. Hazvina zvazvinobatsira kwandiri takatata kana utsvene usingave chinhu kwandiri. Daidzei kutanga primary vocation, tinodaidzwa kuutsvene. Saka upenyu uhu haurarami bati hukumbire kuna Mwari, zvinoda grasi yaMwari. Hazviti ndakazvinzwisa mutoro saka ndazvirarama. Zvinonamanisirwa tinokumbira grasi yaMwari kuti tibatsire kurarama upenyu hwoutsvene. Kozouya aidho yechipiri, mhando yechipiri ndoyatiri inodaidwayo secondary vocation kana kuti particular vocation. Nemhaka yekuti mumwe nemumwe akuchinyiswa naMwari panodiwa naivo Mwari kuchezvavo, ndiona idho yatinani. Saka aidho isepera vakadaika itaita chinhu chete kana kagona kukozvesa aidho ipi yekutanga yakashaika, yechipiri tinenge takutamba naivo Mwari kuchezvavo. Saka tinafana Mwari kuti aidho yekutanga wechipiri iko yaisvika pazuva ranhasi, asi tavakuda kuti tichirarama nezvakanaka tichienderera mberi. Tozvibvunza kuti mudaidzi iyi yamapinda vakaya makuvhuma kuti Mwari vakudatsei kwamukriste, chinangwa chavo ndechei? Mwari vakudaidzirai chii? Dakuti tigoverani nezvinhu zviviri zvega kuti Mwari vakadaidze kusakapende choga. Chokutanga takodaidzwa naMwari. Mwari vanoda kuti tive shamwari dzavo. God calls us to be his friends. Munorangarira Kristu achiti handichakuti varanda, nekuti shamwari. Nemhaka yekuvaranda havazivi zvinodiwa namambo wavo, asi ida kuzivisa izvi zvose kureva kuti tava shamwari dzaMwari, tava shamwari dzekristu pachena zvavo. Ndinozokubvunza ivava vapera kana 2 years or 5 years. Never mind. Dokumbira numudzo kuti chava dzenyu nhatu zvakamuredyani ndomharaza kubva mutini navaakaratidzarakadzakati navakamiika handizvo mine munakudaka asi nevadandaji asiripo shamwari yenye pamwoyo yekutanga kuva iye Kristu pachena zvake. Isu anoitesera kuenda panhamba 1000 zvakandibasa, asi kana shamwari yenye kutanga pavabvinamisarudza ndozvamaita kutosa izvo. Mwari anokona kuitira shamwari naye. Tinova neushamwari sei naMwari? Baba, fata ngawana mati. Baba, fata ngawana mati. Ndo basa ramwero. Handigone kuva neushamwari naMwari kana ndisina namati. Ndogara tichitaura nevanhu kuti ukaona mukriste asina namati, mukriste is very dangerous and poisonous. Mukriste asina namati idisaster kunyikira Mwari. Accident working back the road of the mukriste ngaanamati, mukriste ngaagare pedyo naMwari, mukriste ngaave shamwari yaMwari. Hapana nguva yekufanira kugara marupenzi, hapana akadira nemiye Mwari. Mwari ndese panenge kutanga garai pedyo naMwari. Izvi zvinogoneka kana tichinamata mukriste ngaanamati. Munamato ndiyo nzira inogara tichikurukurirana naMwari. Zvinonzwa zvakaedzwa dzenguva zvichipiri vanhu vachipedza kutsanangura kuti vaina kunamato chii, konzi munamato kutaura naMwari. Apa mutatene izvozvi imi pane zvokuti munamato kukurukurirana, hakusi kutaura naMwari. Nokuti kazhinji kanoti ndakatobara tiva munamato unokugama musaraba Mwari ini Mwari murani Mwari abeni wataura naMwari asa kunamata. Kunamata kwataura wenyasa wakanesero kwataura nova mvariravenza nekuti toki une shamwari yako yaunodii shamwari yangu yepamwoyo, uri kudhiraivha kuenda Bulawayo, makagara mumota muri 2. Shamwari yako ndoinenge ichimotaura chete kubva pano namureva unoda Bulawayo. Ukada kushara unosaka nyarara ndinoranara ndinonyarara kusvika Bulawayo wakakoteera chete shamwari yako itaura ukadi mine shamwari. Saka patinoenda kuna Mwari iye Mwari tisina mungu yakutaura tiri shamwari dzaMwari here. Pamuna vakaseka patinokurukurirana naMwari.
anotarisira kuonani Jesu chaiye chinomuziva zvaaita aita vachinena nevakonsei nemhaka yekugona kubatsira vanhu vaiziva munhamo vanhu vasava basa munharaunda vakatarisai vanhu vamenya kudariko munharaunda muri havaiwo nemi ivavo vanoshorwa nekutuwa nekuti ivavo vanozvekumwarana ini munogona kuudza mwari wavari vachiwana kuti pamberi pamwari vanoteva chino chino kwete kuti takabatsira vanhu vakashora nesuonoyozareizivakwashora zvinenge takuuraya mweya yavo zvinenge tauraya mweya yavamamwari vanhu vose vanokozera rudo rwedu zvisine kuchakamira sei asi madzimai vaikuona vanodhikirirwa vanonyanya kushorwa vanotukwa vanoona vasapasina maziso enyu kaone izvozvo ndokunga mangozvozira kuti avakanaka jesu mamugataura vanhu vakadii vaakaita varombo vakasima ivava nemhaka yekuti havakwanisi kuva zviro zvakawanda mukati mukuzana kwavo asi kandi ivavo ndo vandakaringa batsirai vanhu vamwari vanhu vamwari ngavagone kuvimba nafata ndikaenda ndinababa ndikaenda kumakora ndinoziva kuti ndinoteera ndozekuhama chimwe chinhu chinobatsira ndogramita asi ndovhura nzeve dzenyu vakakosha vachiziva kuti baba vanoteera zvakudii notaura baba vanoteera zvakanekana zvekwenyu batsirai vanhu vamwari vanamatirei tivagosi tizvinamatira paisitaaaafanana mwari vanonamatira hazvina kukwana kuti wanongedzera kutana vagone kuti mune problemu ini ndinichimba ndakaivaati tisingavanatiri basa rinoteresamo vangakudii kunamatira pachinonamatira vanadzimuvamadhirisana navo vanonamatira krisina muni vanonatirei nguva dzese sevhisi kuda mwari kubatsira vanhu vamwari kuvanamatira isuwo kunovatendera tiripo vamwe vedu tine dhimoni ndekudakudzira nemabhadha nguva dzese vana vavabereki handiti kune mumwe anozivikana kuti gore negore fata angouya chete iwe ndiwe muzwa wake hazvina umwari basa redu nderekubatsira nani nanababa vanababa vanonamatirwa havazokuswera tichipopotera kuswera tichinyera kuswera tichishora uko hazvina zvokubatsira izvi vakadii vanonamatirwa ngatidzirei vanababa vatishandei navo zvakanaka ndinoda kundikupemberaniso wezvakaitika mukati moupenyu hwangu ini ndakandakagara vandakatanga kushanda kupanishaanatendakurakuya konzi mvuru mvuru yakanga isene parishi yakainizi mvuru nechoichi vakanga vakaoma zvokoma zviya asi parishi iyoyo ndikazoikakama rimwe zuva mwari ngavaomesa zvavotomondoko nemhaka yekuti ndinenge ndiri munhu asingatendi nechikonzero chei baba ndakadzidziswa chirozokristu nevatende ndakadzidziswa basa ramwari nevatenderi tine basa rekubatsira vana baba zvikuvati vachitanga kuti vagone kushandira mwari kuvatsigira tinenge tichivanamatira tichimira navo pazvinenge zvichirema tichifamba navo tichivanamatira ndo basa redu rovatenderi katibatsiranei vana baba saka baba mabasa edu mukriste hatina kuzondaitirwa kuuya kuzotambura hatina kudaitirwa kuswira takafanomwara hatina kudaitirwa kuswira takatsamwa takadaitirwa haitidii iyi ivhokesheni yevanhu vanoziva kufara namwari garaitinimwerera vakakwanisa hambunimwerera mupanototakuda kuzokumbira mukokoyo kuzana nemhaka yemusunga feswa ine makaiti munhu asimunuke muri munhu wevanhu hatisazvowanisa zvinonzi apamusoro sereka kusiyana ndokupa
zvinodzivira ipamonaisi renyu basa risani zvatinofanira kuita itai vaimweva jesu izvozvo itai izvozvo ndokuda vakazvidzidzisa kuti upi hwasakaramira configure Christ panodai Kristu saka itai basa semaitwa Kristu batsirai vatenderi musingati zvakawanda zvinoitwa munyika vatai kusvika nematemo nechinechi isambotiza garai vovabvudza musiri kufanira kuti zviri nani kufira chakachana kufira zvinhu zvisina basa weimwari udei weimwari ushandirei anokuchengetani kana muchimatinavavamatiraaaiaaa saka musachirapa basa hayo muchifara asi zvisingati saka baba in everything muna zvose tungamirirwa yekungwa kunoti mwari vanodei muna zvose zvamunoita tungamirirwa yekungwa inoti mwari vanodei tatedzera zvekuona isusu kuda kwedu hakusikuda kupefekti ndosaka dzekuva tichita zvakanaka dzimwe dzekuva tichita zvakadii nyakavatendera vakakura zvakanaka dzimwe dzekuva dzekuva tichita zvakadii zvakaii saka ini tungamirirwa yekuti mwari vanodei ndosaka kristu vakasiyakudza kuda kwedu mairwa nechitokugudani kutsvaka mwari zvibvunzei mwari zvesekuti mwari vanodei isu tataura tese kana mwakabvira pasi mukabvira propa disendeni ndamwari vareperni tibvunzebvunzo vanhu vokuti mwari vanodei zvinotonya mwari baba ndozvamunoita ndozvinokuonesai ndizvo zvakare zvinobatsira ava vanhu vanoona pana mwari baba havabvimwe nyangwe zvakauini iya ndondichiremo chii pambata pasi musendakadii hapabvimwe vava kuna mwari mukabvapo makarara mukabvapo marasa kazvinasira pana mwari akadii apadoka mabeimba nopane upenyu nopane zvese pana mwari baba akabvimwe garai ako ndopamunofanira kumugari kana makati kakwanisa kuedza kuchenza zvinhu zvishoma zvinotaura tatinenge tichienda kwavaira isu tose kuti tonga takadaita uya kuzokina mwari tichienderera neni tatinenge tichinyamura kwazvakaisa kuti uve ukristu yakanaka ekristu zvotengesezvo hazvina kuti pana kuti tine mukristu zvatinoga nezvekristu akadii akanaka we want a good Christ munhu anokwanisa kubatsira vana vamwari kuona mwari sekristu baba navatirai zvinokwavarai to be a good Christ makadai zvavangadai primary vocation avaridai kuchen particular vocation zvikonzero zvii mwari akazvibesha mari yake mwari akazvinoshandira muchida musashandira marai baba asi musati kana mwari mwari wakuongorera ngatisumukei tipupurire chitendero tinotendera mwari mwari mukuru nomuretera zvinhu zvose ndimizve baba vedu vokudenga tauya nomufaro mukuru tikutendai zvose zvamakatipa mukurarama kwedu kwatakaita murwendo irwomu kusvika nhasi tsitsi dzenyu dzinotipa ruvimo rukuru rwokutisvitsa kumifaro isingagumi
Mambo Yesu Kristo kuongolera ekirenyu kubira Yesu batenderevu kuti tigare tikuzivai nokukushumirai nomwoyo mukuru tingoyeoma ipayo vatongi venyika yedu rudo kuvanhu vose noungwaru hwokuvatungamirira nomuenzaniso tinzwewo mambo tibatsirewo isu kushandisa zvipo zvenyu zvakasiyana siyana nenzira yakarurama tigorega kudhava kana kupondana kana kuitirana shanje pamusana pamakomborero enyu tinzwewo mambo Mwari Baba namasiga ose tinokutendai nechipo chokristu muchawo wakatipa tinokumbirawo Mwari kuti mumuperekedze urwendo rwake rwoukriste mune zvose zvaachaita mukurarama kwake zvigoswededza vanhu padyo naMwari mugomupawo utano hwemweya nehwomuviri tinzwewo mambo Yesu Kristo tinoda kutendai nechipo chokristu Baba upenyu kirike katolike zvino chitai tivakumbire mukwazo kwamuri vagokwanisa kutungamirira sangano renyu nenzira yokufadzanya uyezve isu vatenderi tive hwai tinokwanisa kufudzika mune zvakanaka tinzwewo mambo Mambo Yesu Kristo tinakutendai nebasa gururori ramakapa vana venyu basa ravo rinorema itai kuti pose pavanenge vachiita basa irori mweya mutsvene ngakugare muri mavanhu pose pavanenge vachifamba nesuwo tinenge tiri kushirwa iri shoko tigone kuchengeta mumwoyo yedu kuti patasiya nyika ino tigozogara nemi tichifara mazuva ose upenyu hwedu tinzwewo mambo Kristo mambo tinokutendai nechipo cheupenyu tinokumbira kuti itowo hai dzinofudzika kwete dzisingafudzike tinzwewo mambo Baba vedu muri kudenga mavana avo tinouya kwamuri tichikutendai Baba nechipo chakava upenyu vauya vakatipinda wenyu kuzokohwa zvakawanda zvinoda kupope tinokutendai nemapirisi vari paravakuta mazuva ano Baba tinoti vachengetei Jehovha vanona masimba mukati mebasa ravo pavanenge vakakuneta Baba sekuneta kwakava kuitwa naEria watanga muchirerekwa chenyu chekutanga inini ndipo pamakatangira mukamupa zvokunyaraka wakasimba pavanenge vakuremerwa basa tinoti imi chitangirai ipapo vape simba Jehovha vanokanaka vakwanise kufudza Baba tinoda kwatiriso vatenderi tinonamatira chipo chokugona kuchengeta vapiki vedu vanofudza mweya yedu Jehovha chitichengetai paupenyu tikurata vetu namataiwa tose tinzwewo mambo tinokutendai nomunhu akwanisa kuti ari kare apo akubva Festivus yafadza upenyu tinokumbirawo mweya wedu mutsvene kuti utungamire kufadza upenyu apo akunamatira nekunamatira isu vatenderi kuti tigogonawo kuvateerera tichitendeta tichita kuti tigone denga apo tinezendeka tinzwewo mambo Thank you.
muchitambura nyazara nokuneta nebasa mutitarire mazuva ose nokutipa simba rokuteerera Mwari Baba pane zvinofadza napane zvinorwadza tigamuchirayiwo zvinhu zvedu izvi zvatatu tichiona Mwari Baba.
amana matai mpiro wedu kamuyo nayo malebasa wana masinga wose mama wewe Yesu Kristo ichiri kuna baba murenyo yake muteuro uyu ndokutenda zvakatiitira ugamuchire ivo muchengete vose vamakakomborera zvakadai kuti vatonyanya kuda kuita zvamunoda imi ndo zvatati tizokunamurevanaa mambo ngave nemi paimoye kuna mambo ngatendemwa zvechokwadi timutendei nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa ndizvo zvinosvitsa kuupenyu mwari baba imi muna masimba ose nyakugara narini tinokutendai isi yose zvinhu zvose ndezvenyu ndimi makazvisika ndimi makaronga mafambiro namagumiro azvo mwedzi unofa kuchigara mumwedzi gore rinopera kuchigara rimugore nechando chinoenda kuchiuya madzeya makasika munhu makamufananidza nemi mukamuita mukuru wezvisikwa zvose kuti azvitonge zvose iye atonge nemi Mwari imi baba tinorumbidza pamwe nemirozi navasande vose tichiti zvichokwadi Mwari baba munosande wakakumba ndimi munokodzera kurumbidzwa nezvisikwa zvose nokuti imi nomwana wenyu Yesu Kristu munoraramisa nokunatsa zvose zvamakasika nesimba raMweya Mutsvene ndimizve munogara muchiti kuvanhu uyai muye vangu mugare muchipira kwandiri mupiro mutsvene munzvimbo dzose naizvozvo tinokukumbirai Mwari baba kuti mutume
akakutendai akateketera ndokuchimedura akachipa vadzidzi vake achiti gamuchirai mose mudye uyu muviri wangu unopindirei. Vapedza chirariro akabata mukombe akakutendai akateketera ndokupa vadzidzi vake achiti gamuchirai mose mumwe uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chichatisingaperi rinoteurirwemi navanhu vose kuti matadzi varegerere. Garai muchiita ichi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei Mulungu wedu. Mwari Baba, tirikuyeuka kufira kwakaita mwana wenyu nokumuka kwake kunoshamisa nokupira kwake kudenga takamirira zvekuvuka kwake nokudaro tirikutendai mupiro mutsvene uyu watinopira pamunhu. Chigamuchiraiwo mupiro uyu mwana wenyu wayana yakatiwadzanisa nemi unopirwa pamuri nesangano renyu. Itaiwo kuti tose tinogamuchira muviri neropa rake tizadzwe namweya mutsvene tibatanirwe naKristu tive mhuri imwe chete inodanana sehamwe. Baba, tunaweza kuiona simulizi ya watu wanapana. Tunakumbira Yesu na wana wanapasa bata leo. Leo ni wakati wa msiba.
Chikuru nasi gunung Simaragarira Babalindu Tapera Judas Amalaiza Iwamwe Babalindu Osi Babalindu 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 Mutasira kushishwa ikoko na Kristo mambolenu ya kushita kuwasaidia.
Vamos,
wakanda uchema kwenu mukatiba taichemerera tinokutendererai visire zvose zvingapishandise upenyu hwedu nokutitadzisa kusvika kwamuri kuupenyu husingaperi. Our newly ordained priest, Baba Upenyu, nemapriest ose ari kumberi nemupiro wemisa watiitira ngativachengetese. Tikarikudza nguva inoti program yedu yekuromisa inopera mari asi inozasviswa nechikomborero. Program inomira yakadai. Ndichakumbira andisoko ramari rinoti hazvina kunaka kuti vairi vafanira nechenge vasazviswa. Ndichakumbira baburi vauye kunopeni votipa maintroduction. Then tofanira kuti baburi baburi. Pachipamwe makoromoro zvekare akanaka izvi zvakakosha chaita zvatinokwanisa patisingakwanisiwo kuti vanhu vachatibatsira asi paseesacheya kwetitadinepachikambwashayaugorosvika I'm sorry,
baba vangu vakabereka vakapara isa pamusoro yavatete vangu zvadzakama pamusoro igonekomanasa pamusoro ivatende musi zvadzi dzangu vana vangu vari muno vasuru vanenda vangu vari muno pamusoro vakaita oputokosekusekita vamanaseomaholisi pamusoro imaholi varipere maholi pamusoro ininiletwa kuya kukati kanzi kuya kutara namisa nzvimbo yangu yatauri kuyatauri vati yavachikwanisa kutaura ndi mwana wehanzvadzi yangu yataure saka ndinongorombo yataure vakare ndichangopa kasamari kana kuti kabrief history tikakutenda Mwari nekutipa kada upenyu mukati memhuri yedu, mukati meparishe kwamurewa, mukati menyika, mukati menyika yese, ngatimuombere pamwe chete. Vamwe vedu pamwe vakaita seaya vatinavo, vamwe vedu pamwe vakafamba kubva pachizvarwa navamai vavo kusvikira pane zvino yakanga yakaita sei nokuti nguva munoona vanhu tikatarisa tinogona kufunga kuti tofunga zvakanga zviri nyore asi yakanga iri yanga yakaoma fadha upenyu vazhinji vane vaziva nezvezvinedzidanekuteredzi upenyu izvi zvavafata vakazvavaswa kumachaisi kuna Eglista upenyu natapera Julius Mandasa vari vakwira 4 nehanzvadzi 3 vati mumwe wacho pahanzvadzi akashaika vakakura zvavakafanana 143 chitowa pamwe 143 chitowa 3 munomamurewa uye zvakare muyamusiyataurei vanhu vanozotete vedu vevakarera fadha upenyu ndaura kuti tiinde muchikoro zvavakaita vakadzidzoka chitowana semwana wese anoenda kuchikoro tete amai vacho nevanesita semasvikira kuti zvavanoenda kuchikoro vasingaaaaatengesivasikaaa mangaidzi munguva kuti mwana vachinga kusvika kumba vachazopedzera vavafata saka vakadzisa pamugredhi 1 1998 vari pachikoro 3 vavasara pachikoro 1 sekendari munhu anenge very intelligent nanhasi munhu ane very intelligent munhu anogona zvekuti and vakazodzidza form 4 2002 vaidza pachikoro 1 secondary school vabva ipapo semunhu aigona zvakanaisisa pafufu vakapasa spirit kungoti saamuyari vachiyendera taziva kune masubjects mangani asi toziva kuti vakapasa zvekuti vakakwanisa kuenda ku-A-level but pa-A-level vasati vaenda vabvutirwa nezvishomanyini vakuda kutomboisa kuti kana kuenda ku-A-level zvacho kuti vanoita 4-5 but varakavadzikirura vakazokwanisa kuenda kumabuja high school kuita 4-5 yavo to form 6 vakavagona 2005 2007 vapedza vakaenda kunational service tinoiziva national service iye yaitwa kudhara kariya nekuti paita idzi nhavo yaenda anotenga nevavavana modagisi yaiti modagisi kana certificate modagisi nevavawana certificate yavo 2004 2005 ndinotoona rwendo rwakaita rwakafambwa nemunhu anezi ndizvo vabva ikoko vakambotishamishambe shomanini but mwari akanga achinovashedza asi zvamutaura nezviitwa mukati meupenyu hwavo pakuti mupa mwana anenge achedza kukutaurira kwamakuva ungamushaya basa
vakatauratichi 2009 vakabva kurotovaemasemina epavakaenda kumazuva ekuita semina because zvemastages andisina vatousemina vakakutrera chipata zva2008 zvinotatiratichivanosiya ini ndopakazosanganawo navo vatotikorinikovanachioona kune 2009 akatosangana navo akataitosangana familia nechimumhorisana chinosiyana chakado nokudaro vabva vaiva mazuva ekurimeta semina ndopavakazouya kumba inogara kuetakosi nokuti ambuya ndauya tete vamwe vanokuta vanoratidza mwana wemwe wako chichengeta saka ndakagara nafadha upenyu kubvira 2009 kusvikira pane zvino pavazoita chipata ndikakutenda mwari simukomechache ndikakutenda mwari zvakanyanya nekuti rwendo rwatikazofamba titese kubvira 2009 yatakazivana ininoona vakatichedzwa nezvakanga zvichitedzamo tovamusati munokawana munhu muzodzwa mukati memhuri mukati memayavo vakugara mese makunamata mese miedzo yacho inowana chinoita kuzodzwa chitire kwauri wekugara naye miedzo yacho inowana zvekuti totomufunga kuti dai mwana ndoitomudzinga here munhu wavaisa mumamavo nekuti zvandiyanira asi mwari vakatishingisa nemhuri yangu nemhuri yepapapa vangu kuti vabatsirana tiri pamwe chete padza upenyu tikachengetana tikachengetana tiri pamwe chete vari kuseminari koko upenyu hwavo kakosiri izi vakarwara zvakanyanya 2018 azonanazi vakamborwara zvakanyanya 2018 saka tawanaya 2018 varwara zvakanyanya vakarwara vakubhulawayo vakamabhulawayo machikafu varwara zvakanyanya indakasvika vafonderwa zvikazanzi muzukwenyarwara akandipa basa akabasa kwenda kuvhunitswa ndikachinoita sei ngati marenda kunokwira basi nemvuwayo zvebasa ndozvitonga nezvona zvitonga ndakakwira tena navo sikuona kavaenda mumwe tikanovaona tasvika ikoko padza kupenya vanotomuziva tasvika nokuti vanga vachivana asi takanamata takapirwa chechi nafata zvazikunenamata tikanamata masikati ese tichikonamata tichinamata kusvikira tazodzoka takaita Thursday, Friday, Saturday, Sunday kuzodzoka but still vanga vazokuta vaisimu vamwe vati vadatavakaita zvinhu zvazvanzimananyaemananeka yakaita mananyama isi19 zvabva izvozvo gona nechetewo vavaisa zvakare accident ndainokona medzo yazvo accident inonokafa vanhu 7 asi nokuti vanona vachishanda basa ramwari dainazvopavakanga vashedzwa namwari pakafa vanhu 7 havana kuti ndambonwara zvakanyanya nezvikasoita accident pakafa vanhu 7 ndakubuda kwete vakaramba vachiteera nzira yavakanga vashidzwa nayo namadaro 2011 akufika mumashure 2011 vakabhulawa ikoko vakasangana nemuyedzi mukuru wekuti vanaivo muyedzi wakavakupisa chipata chekuti vakadzivarwepa mwana wemukadzi akangouyacha nanakafandarepa nemwana wenyu madaro narepa asi sezvineiwe kuti yakanyaya yekukomera muzodzwa wamwari ngatiregedze kukomera muzodzwa wamwari zvinotidefaya izvozvo apa musikana yakatadza kanguya kuzopa umwe wokuti akanga zvakavanorekuta kupolisi zvakanga zviitika zvino
akagasira mukuru saka kwakutotera zvakare mwari kuti vakatibvira nyaya inokupera yakadaro kana mukuwo wakawanikwa. In 2014 vanhu vakushawasha vakarwara zvakare tikafundirwa zvakare pakatikonsigarei pafundo ndikatwekuzivokupakunani andisivira katarizatinziriko vanadairwa nafadhara chakana zvikanzi uya tikuno napiwa nakadzini kuti ndifonera saka masangana navo tapiwa nakadzini kuti ndifonere tine zvikuru ikuifanira akaitwa ukachinjisana handisi asi zveshuvaomwana vakaita sei vakarwira akabuda nyedzeresiyo nyedzekuti tione kuti kana munhu wakashedzwa namwari yakumwedzi yakaita sei inokuitika muhupenyu kunokutoikuita sei unemuri namwari wadayira kushedzwa waitwa namwari vakaofanira kukwana vaita zvakanaka ipapo takafamba nzira tese kusvikira vakora kusvikira vazozivakisa ndafadhara vachiribhara tichivakatipaachete. In 2015 nokuti munhu akangarimuda kunamata zvakanyanya vaveka havashandi vakabva vapomerwa zvakare kuti matisi vavo. That was 2015. Notice kuti vakabuda madzimoni sava ivo nokuti vakanga varipo vanhu vava vakanamata vakaitika zvakaitika asi zvakazopesa zvakunzi tauriwe kati tiri vanhu nyaya ikaenda mukoti vakafonerwa tichikunga tichikureba takatibatirana tichitaurova chapafonekwa pasina mvura tichakuenda panezvigone kupera mvura ikusinyeramo vafonerwa vakatogara tichipasika kuma kuti temaitishivaita sezvakabo nyaya yakumafuta achezvanamari zvichobva nyaya yakaita sei yakamupereaaaaushaikasikaishaiwo wachinokuikoda musi kuti zvakakopera zvakadaro nekudaro ido pane zvinhu zvandisingakwanise kutaura zvaitika mukati meupenyu nzira yatakafamba yanga yakazara mafesu minzwa yanga yakazara moto ivo vaipiswa ini ndaipiswa vamwe vanhu havachataura nesu vamwe nesitizeo ndokushuve kunoshandi zvakatakandinavo sohwerohwero hwamina hofachinji nekushangidza kwamaita zvikazara gasi tinoziva kuti kana munhu achigara nemunhu akaita zvakanaka ewo zvakare oyokonofara nokudaro ndatenda hama ndazova kuti fevharisoni yako asi fevharisoni yavo iyi ndamuchenema nemwenai navanatsembeni anowanogisifarisons eti favorite competition yavo yavanogara vachida kutaura mazi ese kana kukaita kana chinhu vanogara vachinditi gogo all for the better from of God, which means at majority nori yavo zvichireva kuti iri yose yairi kuna mwari saka nokudaro iri yese zuva ranhasi nemakore achateera zvinofanira kuna mwari nokutenga zvakaita navamakarati nekanzereri yakati negachekunokomuriro kusaurana vachibatsira mumhiriro saka tinomutenga zvakadharisisa ndinotenga zvakanakaonesinamamaapa ndinomutenga zvakare ndinotenga navamapapara makabasa kuti fadha kumasvike pamave nhasi ndinotenga zvakare navavekakaomama vakagara navo nababa vekunotori baba vekuwedza baba vegore vekubhindura baba vekodza ikimuzi kwarare tinokuda vatisamaitei vese kuti tione vapikiri vapamoni
saka ndakaveshenera mberi tinotenda zvakanesisa pamusoro yevanavamuya pamusoro nechechi chese nhasi uno izuva randingati a very special day mumhuri yedu ikwamandaza nepataone nemhuri yese chitendero chechikatolike ngeini mudaka vamwe vanotaura ndashona kanazimaona kuti masamba asiyana zvinorevei nhasi uno mwana ababa isisi ndikutarakaenda baba mwana wedu uyu ababa kwatiri ndo masamba asiyana asishayadarwa sababa dzinokuwa advice kumwana nekuti baba ane mablessings wako anopa mwana ane vaanogumira nawo mablessings avo atiipe kunava kune mwana nebaba zvakare nditi Proverbs 22 mukaerenga yese inotaura nezvekuti zita rakanaka rakakosha kunda zvekupfumi kana zvebasa ranaka ndikudaro nekuti fadha upenyu vachazengera kushanda nevanhu zvakasiyana-siyana fokasi yavo sekutaura rakabhoita navo mazuva akawanda ndeyekutsvaga mweya yakaropaona kutsvaga kuya inoda kubatsirwa 7 souls saka nyaya yekuita 7 masouls inoda munhu akazvininipisa mwana kuti as you go through muchishanda nevanhu level dzakasiyana-siyana zvinoda kuti usvikepo wakazviningisa ndokuti mari wakusumudza kuenda pane the next level ndingati zvakare kuti nditi muchirungu vanoti god is able mwari vanogonesa handisi kupinda munhoroomo dzataurwa ndakuenda kufuture kuvision yekuti dai mwari vakazvakapomorera sekupinda basa kutanga basa waita rechikrista kungoziva kuti tinambongonesa kwese kuti mwari saka everything is about God zvimwe zvese will follow panguva yezuva rakatasira nhasi temptation iripo ndekuda kutenda vanhu vachatendwa handisi kubva kwekupedza nangoti ndipe masi ndipe kuratidza kuti sababa tiri kufara tiri kutenda mwari vamwe vanhu vachatendwa tiri kutenda mwari nekuti ndovaita kuti zviro zvese zvisvike pasvino mumazuva aya ngaindidzorerwa kwamuri patochika nekutenda mutandeo ndichakumirakuya vaurekude amanyada amanyada achitaura kuya sekuru taoni pamusoro apa asinaitawo ndinokuti hasikuzooaaaio asi ndinozoona mwari avachimukona ndinofanira kutenda mwana wangu semunhu wandakapa chienda kuti mwana wangu enda unopikira asi vamwana vamai vakatovadii varamba mwana uyu akati iye amai ini ndikapikire sei amai vangu vari kuramba ndikati hakuna zvakadaro rega ndinoona mai vakoyo tikakura nemwana mai vangu akanzwisisa chete chitendero kana chiri maumuri hazvinyanyonetsa nokuti sekuru vedu vakanga vari kutenderi akashinga mukunamata mufunge mwana uyu ndakambogara neyetu yese dziri kutaurwa kwagomba jeka mumabako achitatemberwa teaching asi handinamboona chaatadza kana aingoti amai ngatinamatei saka ndofunga zvakanga zviri maari zvekunamata zvato zvakangapona mwari wake kubvira nguva akabereka chipo chake chakapiwa saka mwana wangu ndinokumbira kuti dai mwana akuwedzera makomorero ugone kugara zvakanaka nevatenderi napedza
kubira sekuru tauni.
Ashanti. Nditakumbira pana amai veku St. John Paul. Amai muchana kana varipo vame mukwini varipo mashoko avo amai muchana. Magari jadi bose. Ini minta pesisira kumuka na shana pamocheche na babaope vari mchiko. Takataka ukaratuze pamona jembo kushikana muna Julai wachenda kulokazirira wakazi. Asipangwa kupuya katika Pandiri yakaenda kutatora makuraka wanatiri pamoja. Nguo hii zakaza chini. Takabati takabati ndio usi. Baba upe Mungu anakuga kifara kwa Kristo. Mungu akana kuweza mtakatifu. Ndakaza takare kuti pamoja takatiri toze hiyo. Mungu anakushanga. Ndaitoka mwatsitsi kuti pawakauya kuparish St. John Paul tu chinzwa kuti vachitaura makamborwara vakadzana vachitaura kuti vakamborwara vakapedza kuti vachagona here basa nekuwaka kwavakaita muparish. Asi takaona kuti vanoshanda nesimba uye kurwara kwakaedzwa kuti vaimborwara handina kamboona zuva rinenge vakamborwara vainge vakasimba vachishanda nesimba. Baba
muchipinda mubasa renyu muchivitana kuzviripisa uye maida kunamata. Ndongoti dai warume yavane mamuri patakanga tiri tose muchinamata muchizvipira kuna Mwari muchitsvaka kushambidzana naMwari aramba achikutungamirai kuti mubasa renyu nazvose zvamunoita murambe muchizviita makabatana naMwari. Rambai muchiita zvose muri pamutete naMwari. Ndaiona mai verukudzo navatenderi maishanda navo zvakanaka chose. Izoitai kuti pamunoenda kunoshandira murambe muchivaremekedza nokunamata navo nokuvanzwisisa pane zvose zvamunenge muchiita kubasa renyu kuti mugone kushanda navo zvakanaka. Uye zvakare kurudziro yangu yandinoona kupai ndeyekuti kune vamuchanogara navo musazosanduka chimiro chamakaratidza pamberi uyo wamakaratidza pamberi kuva munhu akanaka anoshandika naye uyezve anogona kugamuchira munhu sezvaari. Dai wari kukaratidza munhu wakadaro wokugona kugamuchira vanhu sezvavari, wokugona kubatsira vamwe uchivanzwisisa, munoratidza mhenderedzo wakanaka. Uye zvakare ndakaona kuti mune shumu nerudo nemhuri yenyu, musazokanganwa mhuri yenyu, zvakare musakanganwa vatenderi vamunenge muchishanda navo. Mwari vazokuitirai zvakanaka kuti mushande kubasa iri ramakadaidzirwa nemwoyo wose muchiitira Mwari kuti muzowana upenyu husingaperi. Toda kutenda zvikuru nenguva yatakava nayo. Toda kutenda vatenderi veSt John Paul II vakagona kushanda nenyuwo zvakare zvakanaka vachikuremekedzai, vachikudai, vachikunamatai nokukurudzirai kuti muzosvika pamakasvika. Vakakukurudzirai, vakakubatsirai, muzovarangarira munamato yenyu, muzorangarira vose vaikubatsirai. Tatenda Mwari vamuitire zvakanaka. Izvi zvandisa pamberi yeparizvinari nearchdiocese. Saka ishoti zvataurwa tiri kuti izvo kana mapinda mutima be a good shepherd. Takotaura zvakusimuwo be a good shepherd searching for the lost ones. Have the vision, in line with the universal vision of the Catholic Church, spreading the gospel to all classes of people, the rich, the poor, and the godly. To put whatever you be a role model, especially the African youth, help us to meet the man in terms of values for the church. We are also saying maintain social distance between you and some men and women of the church. Status, including myself, scrutinize us carefully. Then, on communication, we are saying the time is the course of fire. Mind your attack, reflect the good Christian values. And I'm going to Saganaro, even watch this, she could go and rest the book. Punish dogs, punish transparency, humanity church. Whatever money is to do with the church, we have issues. And I'm saying the lack of money is the root of all evil. My especially my child's a good teacher. God's is better as the one that's shit. We have God's shit as I should have wanted. And last but not least, can I buy the shit as shit? Jahut. My papa supports the village. My proof is like the calling of God. Then you have to walk straight. In terms of faith, courage, and determination, this will lead you through. Thank you, Father. Have a good mission.
Muchini na